Ndichikutambira izvikare pano paTerare 263 pano pachange chikuzivisai news updates yezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Sekuziva kwamunozviita news updates epanapa tinoenda mabatanidza tunoita kuti muwane news updates akatwande pasame video. Saka usaskipe this video ndisati ndapedza nyaya dzese ndichadzitaura pano kusvika ndapedza yawiki neuchivhayo, but ndatingotange ine first update. Vadikani, nyaya ndinozvomuzora nhasi inyaya yemusikana uyu akawanikwa akafa pachikoro chinonzi Guinea Flow. Musikana uyu aita course yeteaching sezvo pari pachikoro painoitiswa ipapo. Musikana uyu anga nemukomana wake waidanana naye, asi mukomana wake waifambidzana naye uyu vanhu vaigara vachinetsana, vanhu vaigara vachiita zvemhirizhonga. Mukomana uyu aita system yekuti aienda kuchikoro achinoona musikana wake. Musikana uyu anga achishedzwa nezita rekuti Kim. Musi wakafa musikana uyu, mukomana uyu akaonekwa ane musikana uyu vachinetsana vachikakavadzana. Izvo zvakanzokonzeresa kuti vanhu vasaone kuti mukomana akazobuda sei murumu nemusikana achienda kwainge abva. Zvapamutauro mastreets esocial media after musikana anonzi Kini awanikwa akafa asi ane zvivanga zvekuratidzwa kurohwa. Mukomana kutaura kwatiri kuita munguva inoyi haasi kuwanika, asi imomo makawanikwa mune tunhu twake twainge auya natwo zvakafanana nemabracelet zvanga zvasiyiwa mumba umu. Kutaura kunoku haasi kuwanika mukomana uyu, ende vanhu vari kufungira, pfungwa iri kubuda iri kufungirwa kunzi mukomana uyu akakidnapwawo, asi musikana akafa nekupondwa. Ndokubroto zvadofika comment section uriwewo kujaja nyaya iyi unojaja sei. Sekuziva kwamunozviita news updates epanapa tunoenda kuti kamabatanidza tunoitira kuti muwane news updates akatowandei pasame video. Next update ividhiyo remaovets apo pavanga vachibvunza kuti vasewiki mari yavo iri kumbobva kupi, tiudzewo bhengi ravari kushandisa tizive kwairi kubva mari iyi. Ndokumbroti jaji nyaya iyi sezvatinofungawo mucomment section kuti unovatsigira here maovhesi aya vari kubuda vachiti aiwa wiki inochivhayo ari kushandisa bhengi ripi ende iri kushandwa kupi mari iyi, ndo mubvunzuro wavari kuita. Saka da kusiyai muchiona vhidhiyo rababa vacho vachizvitaurira vega, utaura zvaunofunga comment section pamusoro pevhidhiyo iri. Much love. Chivayo is representing a corrupt system which is not regulated by any measures of financial accounting or fiscal management in the country. Unfortunately, I don't know which banks he uses, but it seems he is given leeway from the political leadership of the country. Chivayo is a fat businessman. He's a briefcase business person. When he was given the tender to put power in Rwanda, he squandered the money. Where else is he being given, security so that at least he continues benefiting from this? Chivayo is another person. We are not going to talk about an entity like him, because he is of no consequence in the country, but except that he is being used as a tool of a system that is corrupt. Stop this. On Janifani Muswere, Dr. Janifani Muswere is our child. He is still very young. He is not politically mature. He does not understand bombshell gazer. He thinks bombshell gazer is talking from oblivion or from no platform. By the way, bombshell gazer is one of the comrades of the liberation struggle, and a senior one for that minute, and a very close member of the ruling elite in Robert Mugabe's household, who grew up with the likes of the president, the current president. They know each other, they have been talking. He has been supporting, but they have realized, izinto kazimanga kuhle elizweni. Besiloko sikabanala thina umsindo since lokho kwaba yithi ukuthi hey bantu kangenani inyawo lwenu lusinyathele phezulu kwamahlombe, kodwa ke abanye babengawuboni. Fortunately oboMsheki sebekubonile, sebekuzwisisile.
yikho sebekuletha public ukuthi hayi ngikhokheli welizwe nxa usehluleka lokho kanti utheni ukuthi ukuchiye kuhle ungakaxotshaniswa ngabantu yindaba ekhona uMuswere akazwisisi uJohnson Muswere uzenza ipublicity kodwa uyenza ipublicity emyopic elenqala uzama ukubona into ekhangele eceleni yona iseceleni into ekhona ilike isuka embuzi isegcekeni ilizwe kalimanga kuhle ama-comrades alilwelayo leli lizwe bathi hayi kalilungiswe bantu Nkosi lokho sisaphila lathi sife sesibonile ukuthi hayi lantana selisiyalungelani abantwana bethu yikho kufunwa ngoMsheli lama-comrades akade besehana yikho libona sisiba labo sithi hayi back to back ngazidubuka kazidubuka kodwa bekasidingi ukubulawa kasidingi ukubotshwa sidinga ukukhuluma iqiniso lizwakale ukuze kube lentuthuko elizweni laba abangafuni iqiniso bazaqamba amanga laba abangafuni iqiniso njengo-chairman walapha kokubulawayo wama-veterans siyafuna ukumtshela lwana umfana ukuthi zwana usesemncane dlana imali yakho oyiphiweyo uthule ungabaliwa abaye lidobha isikwa phasi liye phezulu ngathi buya isikwa siyakuwa so akabekwazi ukuthi khona angazathatha amandla angayisowabo bayethese